Panguva ino ichabhondoka takuona kuti vakomana vekozwa muza kuti vakomana ve-anti-corruption, vakomana vanofumura zvigananda right now vouya vachiti beyond vagari munyika yeZimbabwe, noda kwekuti vakomana vemutemo aya vekumakotsi vaiva vakamenda mutemo wemuconstitution. Right now anytime munogona kunzwa kuti maprices askyroketa, inflation yarova nyika yeZimbabwe, mabasic commodities akwira. Saka pana mashoko as an awareness iri kubuda togwa navakomana vekozwa muza kuti aiwa ndo vakomana vana veva-war veterans vakuya panapa vachiti tishamirira chokwadi kusvika zvanaka. Ribwa subscribe or like on the bell kuti ndo paindokozwa vanobuda chiposta this page yeconstitution yamunoona inobuda nyika ichinzi and the government has amended the Finance Act to fund the health sector, which means prices will go up. This increase in is coming against the background of our fuel being the most expensive in the region. 40% of the price per liter is going to the government. We are heading to 50-50 now with the supplier. Domash Kabuda Panapa, Panbo Poster, our amended section, our constitution, Pangwa Inoi. The strategic reserve levy chargeable in terms of section 36H of the Taxes Act shall be calculated at the rate of 1.70 cents per liter of diesel and at the rate of 0.2470 per liter of period. Domashika nobuda nyoko panapa zvinoita kwa nawo kumune kozwa chiti aiwa right now anytime mogona kuonza utoti aiwa ma prices ema fuel and the likes zvatanga kutokwira. Mashoko ari kuonekwa kunzi panguva ino iri kunzi people they are struggling neeconomy yamuri kuona iri kungofola zvayo negovernance and everything. The government uramba ichiwesena zvinhu tudze mafunguro enyu muri kundipa pamusoro pechitiko ichi vanhu panguva ine vasvika pakugumirwa nekupererwa. Ina kune section yedu mafunguro enyu kana subscribe or like, send on the bell icon.